media imo mandinogara wazukuru ndiri chibhosi ndini chibhosi mumastreets umu chekuona kuti nyaya dzevanhu dziri kufamba sei. ndabva ndasangana nenyaya isinganyanyofadza wazukuru yandiri kuda kuti ndinge ndinokuzivisai handiti. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekuita sokudaro wosubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload my videos you will be notified. Ndichitoti maswera sei zviri kutodii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Hande futi tinolaika our Facebook page nekufollow handiti nekufuti follow zvakare paInstagram account yakanzi Saint TV official handiti. Right vazukuru, ndabva ndasanganawo netsamba yanyorwa kukwaedza vazukuru ichinzi zvoni kapfupi haasi kunzwa zvakanaka handiti. Kapfupi Freddy Manjalima uyo anonyanyozikanwa nokunzi kapfupi, right. Rikaitaure ndichidaro, Freddy Manjalima anozikanwa nokunzi kapfupi haasi kunzwa zvakanaka. Anoti iye ari kubatikana nemudumbu handiti. Anoti ane maacids, so kwenguva yakareba asiri kunzwa zvakanaka. So tichida kungomushuvira kuti anga ari anopora nekukasika handiti. Anga ari anopora nekukasika kuti vapfuurire mberi nebasa ravo rekuentertaina mhuri yeZimbabwe. Ndochandangokuigira vazukuru, ngatinyorei mashoko ekushuvira kuti apore nokukasika kucomment section uku handiti. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndomba ndati much love.